Nyaenda verenga panapa yanditsanangure mchishona ndi Paris. Zvanzi kune mukuru wakatrasta varanda vake ndokubva avashedza aishandirwa nevarume vatatu saka vaida kuenda parwendo ndokubva ati kune mumwe all 5 bags of gold, kune mumwe all 2 bags of gold, kune mumwe ndokubva amupa bhegi rimwe chete. Bible varanyora kuti they were given this according to their ability. Vakapiwa maringe unyanzvi hwakaiswa mavari, vakapiwa mumwe nemumwe nyange zvanga zvakasiyana, but vakapiwa maringe unyanzvi uri mavari. Mukuru ndokubva aenda kure ndokubva adzoka kwakubvunza kuti varume makafambisa sei zvandakasiya. We5 akati I've gained more. Dzimwe 5 zvikanziwo wakatendeka muranda, pinda ufare natenzi wako. We2 akati I've gained 2 more. Zvikanzi wakatendeka, pinda ufare natenzi wako. We1 ndokubva aloncha complain. Zvikanzi aiwa mukuru munoda kungokohwa pamusina kudyara. Saka ndakatya ndikangotora goridhe rangu ndikacherera muvhu. Iri goridhe renyu muridzi wevanhu ava kana kuti aishandirwa haana kufara nazvo. God bless you. Sometimes I always teach people, but sometimes my teacher, chinoita kuti maticha ahore iko kuri paholiday. Maticha avahore nokuti vaticha, vanohora nokuti maticha. Ndokungomuenzaniso ndamboshedzera mari iri pano. Ndo zvinoita Mwari watoshumira. Saka ufunga kuti pamwe kuitsvaga inotonditsvagawo. God bless you, my brother. Thank you so much. Noita kuti rimwe vhangeri ringojeka so. Notanza kuchetera ari kuzoshedzera kuzoribata hombe. Hapana abatiswa. Ndo zvinongoita wandakatendawo ndo zvaari. Pane dhera ndakapedza paridza panapa ndakudzokera nawakomana kuendawo shopu. Along the way I met almost 5 people. Vaindipa $2. Ndapedza kuparidza panapa ndandapiwa $3. Saka haisi nyaya yevanhu vakamira panapa, inyaya yaMwari wacho aita kuti ndimire. Saka chiona handinyanyotemba kuti handingade nemari akatiparidza. But this is good sometimes when people appreciate the anointing, because sometimes people they think kuti ndokuti akameseji kake anotsvetera vanhu. Hapana atsveterwa ende asangatombotanga. Samari yacho inenge iri kutotsveterawo inini kuti rova. All right. Oh, my brothers, please know my God bless you. I can put it in Evangelion. So kuna akapiwa 5, mumwe akapiwa 2, mumwe akapiwa 1. Zviripachena kuti vanhu havasiyaniswa. Hama dzangu rega ndikudzive mulife. Zvatakapiwa, zvatiri kupiwa nhasi, zvatiri kuchemera, zvakasiyana. Tinonamata Mwari mumwe chete. But mumwe akaberekwa nemari kudhara, mumwe akaenda kuchikoro ende chakanaka, mumwe akakurira kumusha, mumwe akakurira mutauni. Yet we serve the same God. Kureva kuti nekumwe kutaura aifanirwa kutienzanisa Mwari. Kana mumwe akaberekwa mumhuri dzakabudirira taifanirwa kudarowo kuprova kuti anotida zvakafanana. But I want to assure you concerning this scripture, rudo rwaMwari kumunhu wese rwakafanana. Kana munhu akuziva chakavanzika chakaitwa naMwari mai. All right. So mumwe akapiwa 5, mumwe 2, mumwe 1. Mukuru ndokubva aenda adzoka we2 ne5 akatenda akati ndapane zvandakaita ndikaona profit. We1 akati mukuru, aya makatitamba ite, momwe makatovaisa kumberi kudhara, isu makatoomesera. Ndokubva aloncha complain. Mukuru ndokubva aregera kufara nemunhu ari kucomplain. Ende munhu ari kucomplain according to reality. Zvavakatambidzwa zvakasiyana. Yet the master was not happy. Kuroti mukuru ane chaanoziva darika munhu ari kucomplaina ane chaasiri kuziva chaita kuti avengwe iye akapiwa 1. Yes. Yet kune vamwe vakapiwa 5. Yes. Nokuti kucomplaina kwake kwaifanirwa kuita kuti mukuru ati sure very sorry ndakazongokupawo 1 vamwe ndavapa ma5 ma2 sure pandakakudzvanyirira uyo kunotitaurirani. Mukuru wakacomplaina, mukuru wakarwadziwa nekucomplaina kwemunhu apiwa 1. Okay, ndisanende papa ndingadzoke pane scripture. Jesu aine nzara akaenda pamuti wemuonde achida maonde, ndokubva ashayiwa maonde nokuti yanga isiri nguva yemaonde, ndokubva atsamwa. Kureva kuti kutsamwa kwake hakusi valid. Ukada maonde isiri nguva yemaonde, muonde unojustify a reason kuti I'm not in the season, so there is no need for you to curse me. But ukanzwa kuti pane muti wakakeswa, Jesu achida maonde isiri nguva yemaonde, zvoreva kuti
kuti kumwe kuzvishaya munguva yaunofungidzira kuti zviri right kuzvishaya unenge uri wrong. Rikamzokorore futi kana maonde akashayikwa isiri nguva yemaonde Jesu akanoti it's okay, now I understand you are not in the season. But Jesu paakashaya maonde isiri nguva yemaonde akakumbuka. Anokumbuka isiri nguva yacho, ane zvaanoziva zviri dhipa zvipi. Nokutinzwa ukaenda kuOld Testament unonzwa shoko richiti vanhu vanetsana naAroni. Mwari vakati kuna Moses, tora tsvimbo dzevarume 12 vekwaIsraeri maleaders uise mutent of meeting. Mangwana kuseni tsvimbo yamuchamuona ine maruva yakatungira maruva uye ine michero. Ndiye murume wandakasarudza. Tsvimbo kwete muti. Tsvimbo itsvimbo yamuti wakatyorwa usisina maroots waishandiswa utori dry ndokuti uve tsvimbo. Mwari ndokubva ati ndoda kuti tsvimbo ive nemaruva kana yauya mutent of meeting. Saka pano tsvimbo kana yakagona kupa michero, iyo tsvimbo yakatobuda musystem yemaseasons. Kana muonde wakuti handisi munguva yekupa michero, iko kune tsvimbo yakapa michero. There is a reason for Jesus to be angry. Yes. Do you know that in life there are people who are worse than you pakukura kana mukurarama vakachieve from life, yet wewe utori parinani, you still complain. Reminds Paul Matavire was a leader of a band, Jairus G. He ari bofu ari mutungamiriri. Vanhu vese vari mubhendi vanoona vasina kuremara vakatongomira iye asingaoni kuti zvavo zviite. Chake kuimba achitambisa vanoona kureva kuti already akaona kuti ndine disability in natural, but by God's creation I'm still gifted. Yes. Sometimes we think if you are blind, begging is the only way. It's one of the ways can also now discover what is already new. Nokuti there are blind people very successful more than vanoona. Kuti havana kuswera vari kucomplain because of the disability. Vakaona disability ndokubva vatsvagawo ability kudisability. Ndokuona kuti kana pane chisiri kushanda zvinongoreva kuti pane chimwe chinoshanda. Alright. So munhu wese ari pano, you are gifted. Munhu wese ari pano, you are wonderfully and fearfully made. Macomplaints atinopa inauye zvinhu zvatakasangana nazvo tauya panyika. Yeti zvatakasangana nazvo tauya panyika kuti waberekerwa musha nemudhara asina mari hauna kuzofunda. Haisi reason yekuti ungacomplain kuna Mwari. Why? Nokuti Mwari vasati vakunza panyika pacho, you were designed and wired to face this world. Jeremiah ndakakuziva usati wamdumbura mai vako ndikakuita muprofita. Mwari vachitoziva kuti kune vamwe vaprofita vachapikisa Jeremiah, but Mwari ndokubva vataiwa iwe utori sando yaJehovha. Pane zvandadhipozita mauri to uproot, to plant, to destroy and to build. Kuya kuti vhangeri raJeremiah riri personal. He can uproot nations and build nations. Kana akauya panyika pane vanhu vari kumurwisa, ripoti yaanotenda is a personal revelation yaakanzwa Mwari vachimuudza. Shoko rangu robva rapamubvunza kuti whose report do you believe? So ane 5, ane 2, ane 1 vapiwa zvakasiyana. Rega ndikudza statement iyi quick. Zvese zvatikunamatira kuti Mwari tipei vanogona kutipa, but wapiwa unogona kuona futi life yako isingachinji. Nechikonzero chekuti zvese zvauchapiwa naMwari nhasi zvinoshanda maringe kuchiziva zvawakapiwa naMwari kudhara. Zvese zvauchanamatira kuti Mwari ndipei nhasi vanokupa. Chinoita kuti zvirege kukupa pundutso inhau yekuti hauzive zvawakatopiwa kudhara, nokuti zvekare ndo zvinobatirana nezvanhasi kuti pave necomplete. Okay, Genesis 1:27. He created them male and female and he blessed them. Don't that be fruitful, multiply. That was a prophetic word to men. But uchaona kuti Mwari pane pavakauya vakati it is not good for a man to be alone. Yet you grant he blessed them, not him. Which means that there is a life in life. You can miss what is in you, and you begin to be lonely.
Yet you were created to be somebody. Yes, yes. Kana Genesis 1:27 yati, he created them. Akawasika, kwete akamusika. Akawasika, male and female. Akawati, be fruitful, multiply. That's a prophetic word. Kumuva nuwasikwa. Mwari ndogu zouya kuwa nuwake. Ndogu paona kuine mungu. Iyaka sika vani. Mwari ndogu pawati ashina kunaka. Nizwa. Panotanga ona mwari kumza, this is not good. Muna anga asili possessed by a demon. Anga ari possessed by ignorance. Not knowing what is in him. Yes. It's good to go matirwe. But mwari wacho kana kutaura ma challenges evanhu anoti vangu vaparara nekushaiwa ruzivo kwete prayer. Yes. Prayer is a substitute ye ignorance. Yes. Kana usingazive dzidza kwete kuti nyengetera. Yes. Don't try to pray when you don't understand anything. Yes. Ignorance haiperi ni munamato kana kutsanya. A lot of people shokora mungari muupenyu wavo hamuna, but they are prayerful. They fast so much. Number one challenge yakaitwa deliverance kuna Adamu na Mwari. But it is not good for a man to be alone. Adam was not aware. Kuti vari vese. Saka akawanikwa ari ega, iwo vakasikwa vari vese. Kureva kuti ndo statement inogona kuti Mwari akakutarisa. Kuti hazvina kunaka kuti tsano wabhuroka unokuti ndakaisa mari mukati. Vanobhurokerera tsano ndakaisa chimwe chipo mukati mawo. Kureva kuti Adamu akasaziva ichinzwa mapane danger. If aiva muna Adamu, anga asiri mukadzi muna Adamu, yanga iri mbabvu. Which means pese paunoti Mwari ndipei mukadzi kana uine mbabvu, already Mwari wakuziva kuti hausi kuziva kuti mbabvu chii. Challenge ine vazhinji pano ndeyekuti pano namata ari kuda end product. Yet Mwari pawanamata ari kukupa the seed of the product you are praying for. Yes. Yes. Munhu wese ari pano basa hauna, chinoita kuti uve nebasa unacho. You have the seed of the tree you are looking for. Yes. Alright, hausikundidzwa we. Mwari havana kusika hove. Shocking news. Papi mfundisi. The Bible says, and God commanded the waters to bring forth fish. Not the seed of fish is water. God must speak to water, not to fish. No, already whenever there is water, God can see fish in water. Mwari vakaraira gungwa kuti rive nehove. Kureva kuti Mwari vafunga kusika hove, vakasika gungwa. Which means gungwa is the seed. Yechinhu chinonzi fish. Saka vazhinji vari kuti ndiri kushaya fish. Uri kudii kutaura kumvura yauinayo. Nokuti Mwari achida kusika hove, unosika mvura, otaura kumvura kuti buritsa hove. Which means vanhu vazhinji vasina hove vane mvura. Dambudziko nderekuti havazive kuti mvura yavo ndo hove. Saka anopedzisira akunokumbira hove iyi achibva kudhamu. Nechikonzero chekuti haadzizire kuti dzinotangira papi. Whatever is missing in your life is Mwari akarurama. Inzwa, Mwari haana kusika munhu kuti munhu kana anamata Mwari wapote vachipa munhu zvinodiwa nemunhu. That's a wrong concept. Mwari vakatanga vasika zvinodiwa nemunhu. That's why pakusikwa chakatanga zvinhu kwete munhu. Mwari hadye fish but akasika fish. Adamu asati avapo kwakava nebeef mombe. Adamu asati avapo kwakava nepok. Adamu asati avapo kwakava nematowe. Mwari vari kuziva kuti tsano vachazoda matowe kana vauya. Kureva kuti haudze Mwari zvauri kuda. Mwari zvaunoda akazviziva usati wakutaura ende usati wavapo. Kureva kuti anoziva nhamo yemunhu ndiMwari. Mwari ndo vakasika makomo ese. Zvese zvaunoita zvakasikwa naMwari vachiitirani munhu. Saka Adamu paakauya hapana chaanogona kuti Ishe pane zvakashota zvikazodai zvikazodai. Things are already there. Why? Mwari vakaziva nhamo yemunhu vasati vasika munhu.
But vane zvinhu Bible rinoti and Mwari vanorayira mbeu kuti ibereke maringe rudzi rwayo. Kureva kuti pese pane mbeu yechinhu Mwari already haunze zvinhu izvozvo. We need to deal with the seed until it becomes a tree. Yes. Okay. Bible rinoti mukadzi anobva kuna Mwari, mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ukanonamata mukoma uburuke naye. Kana ukadeclare kuti Ishe ndiri kuda bhebhi rakanaka unoburuka wakadaro. But shoko rati anobva kuna Mwari. Ichokwadi kuti anobva kuna Mwari, but unomuwanira kumba kwawo. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari vangani vakatsanya vakawana vana vasina kuroora. Never, I believe in miracles, but there will never be a miracle. Yekuti unonamata kuburuka mgomo namatwins kuti iri shoko razadzikiswe. Vabva kuna Mwari. Kuti wese mukomana ari panapa mauri mune vana vako, but vana vako hausi mauri chete, panotoda relationship kuti vadiscover. Kana ukatovada unofanirwa kuroora, ukasaroora iwe uchivada hauwawane. Unozati Mwari vachitarisa Abrahamu vanoona marudzi kwete munhu, marudzi kwete munhu. It brings me to this joke. Pane pandakarova mwana mbama kumba adzimai vakati so varume 9 months audzizive ngoroora chete mwana uyu amutakura 9 months ingoti amutakure. Ndikati research yako ndo iri poor dear. Iwewe nokuti wakatakura zvinooneka kuti akatakura. Ini mfano ndakabva naye kuprimary ari mukatu ngoti zveda zvioneke. Ndakaita makore nemfano. But we zvako zvikaoneka matoona kuti watakura stere. Sometimes it's good to have joy. The joy of the Lord is my strength. Amen. So munhu wese already in you the seed yechinhu chari kuita praying to. Elijah wakanamata paMount Carmel, akapfugama akanamata, but anzwa kuti dii audza vanhu kuti I can hear abundance of rain. Ndanzwa kuti ndina kwemvura zhinji. Ndokubva apfugama achinamata, akunamata ndokubva awana revelation in prayer. Ipi ndokutuma muranda kunotarisa towards the sea. Mvura yaati ndanzwa imvura inobva kudenga, rain inonaya kubva kudenga. Paakutuma munhu kunotarisa iwater yakanaya kudhara, which means zvakatouya kudhara zvakati zviuye nhasi. Kana Elijah ati ndanzwa kuti ndina kwemvura zhinji ichibva kudenga, aifanirwa kutarisa mudenga kuti manje mirai muone manje. But aita prayer ndobva akaona revelation kuti mvura yamakatarisira kuti inaye inonaya kana maziva zviri kuitika kumvura yakanaya. Saka akapfugama ndobva ati kumuranda, go and look not towards heaven, towards the sea. Kusii kune mvura ipi yakanaya. Iye aparidza rekuti ichi ichanaya. Kuda kuti ichanaya yakavigwa mune yakanaya. Kuda kuti chausina chine ukama nechauinacho chausati wakuziva kuti unacho. Maybe you are not hearing me. Chausina uchinamatira nhasi une mbeu yacho. Problem hauzive zvekuita nembeu yechinhu ichocho. Saka chifungidzwa chinhu chacho hauna. Elijah paakati ndanzwa kunaya kwemvura inobva kudenga, haana kuita looking to heaven. Akatuma munhu kunotarisa kusii mvura yakanaya. Iye aparidza rekuti ichanaya. Saka yakanaya ine ukama neichanaya. Saka muranda paimhanya achidzoka, zvanzi wakamhanya 7 times kusvika ati kuna Elijah, ndaona chinenge chibhakera chichisimuka kubva mugungwa. Elijah ndokubva ati right, mvura yakuuya. Ndakati ukatamba nemazwi echirungu, this is quite strange. Inonaya it falls down. But paakanonzwa report yekuti ndaona chichirise from the sea, which means whatever is supposed to fall chinoattractwa bedzi newhat is already rising, which means that the rising attracts the falling. Pamwe kachirungu pamunondopodza. Iri kusumuka munyanza paine chekuita neyanzi ndainzwa kuti ichanaya, which means whatever you don't have chiri connected ne whatever you already have, but you need the revelation to know what you have. Chino connecta what you don't have.
Elijah had I can hear abundance of rain. Rain falls down. But Jagamupa belief is the water rising. So whatever is rising determines whatever is supposed to fall. Yes. Which means ichanaya yakari gwamune yakanaya. Already shaunoda kuti mwari wakupe. Dokunge wa discover shawakapiwa kuti urikuite inazvo kuna mwari wacho achakupa zvauri kuda. Amen. Munhu wese ari pano you are gifted. Satani asatobhuya kusadiscover gift rako hazvina kuti hausi gifted. Kana ndikakunamatira ukazodiscover gift hausi munamato wakupa gift. Munabato wakupa meso ekuona gift ririmo. Madiamonds muZimbabwe haana kuya manje. Tisu takaziva manje kuti tinawo. So kudiscover zvina kuti pauya chinhu zvinova kuti pauya ruzivo pamusoro pezvinhu zvakauya. Wese ari pano, when God looks at you, hauna excuse. Yes. Shocking news. No excuse. Even wakaberekerwa kumusha nemudhara asina kana sendi, even usina kuenda kuchikoro, mwari wakakutarisa so hauna chikonzero. Yeti hauna zvikonzero. Why? Nokuti pese pauri kunamata mwari vane zvavari kuudza mulife mako zvekuti uri kutoti zvavari kunzi hazvisiri izvo ndizvo vanokupa maringe zvavakakupa kare uchiberekwa. There is a God given ability in everybody yekuti ukadiscover you can work out success nezvinhu zvawanazvo today. I always give people this illustration kuti kana vanhu vachimhanya, okay, I love it this way. Munhu uyu mumwe ari panapa vari kumhanya kuti vatendererawo 10 rounds muground. Chinopa ari pano kusacomplaina knowledge kwete sight. According to sight he must complain. Uyu ari kumberi ifefai. But according to knowledge yekuziva kuti kana taa kumberi mumwe achatenderera ndakatosena kudhara. Zvinoita kuti ari pano arelaxe, yet by sight he must not relax. Saparengo akumhanya vada kutenderera uyu pano kusvika pana pachitena avatsana pedo kwari kuenda nako kuro saka tsana vanga vatosarawo futi vari kumberiko. So I want you to understand this. Life ndo zvairi hatienzaniswe nekuda kwechinhu chatiri kufamba pachiri. Tikangoenzani vanoenzaniswa paresi vanhu vari kumhanya 100 meters nokuti hapana pamunonotena. Saka life is a long journey yekuti you must know kuti kumberu ukaona pano pachitange pakasiyiwa munhu kumberu kundakasiya vanhu. Ukaona pano pachitange ndaberekwa kumusha nemudhara asina mari kuna akaberekerwa mutaundi but akasarira pamberi. Munhu wese ane zvaakapiwa naMwari ende zvatakapiwa vazhinji tiri kuchema nazvo nokuti hatazive kuti in the beginning anga akatipa ipi ability. Musango mune tsuro dziri kuchembera yeti kune inonzi ecosystem. Shumba inodya ichi chodya kusvika tsuro iri pagrupu rekungodyiwa chete. Tsuro rake basa kudya uswa, dzimwe mhuka kudya tsuro. Tsuro iri mukategori yekudyiwa according to ecosystem. But chinopa tsuro kutosvika pakuchena musoro iri musango chii kushanda neability ipi kuziva kuti maonero andakaita ndikadzingirirwa ndinogona kupinda mumwene mudiki zvekuti shumba inoita 2 weeks iri padzavo ndichiudza kuti unofira ipapo kana kuti nharopinda. Which means kuonda ikoko is an ability to survive. So when you don't discover what is already in you, you live a life of complaining. Where Sani Makua, it's a sign that it is gifted in journalism, but I don't wait up to side. Do you know? How did you understand this? Do you know? With Mike Tyson, Kurarama kuteta millionaire, nekurova. Chaka kona chete, kuziva wekurova, bekurovera, time yekurova mungu. Iwonorova mukadzi stereke, urikupiswa faindi, mumwe anotopiwa mari, iwo unotorerwa nekurova futi. Brother, uzive chekurova, nguva yekurova, wekurova wacho futi. Kuti ukangochinja izvozvo ndataura, wekurova, nguva yekurova, kwekurovera, watofa nemari. Hautomboda kuita munamato, utone mari marovera wapa. Problem unokurova vanhu parenga.
I want you to understand. You know, God given ability. Inanya kuti munhu wacho anopinda church here anonamata here. Already Mwari pa kusika according to his grace and love. You are gifted. Pende chitori mauri usachiziva azvino kuti Mwari hana kukupa. Wakaipa ndomfika yake. Mukadzi akarasa coin mumba. Ndinomufarira pakuti wakatsvaga coin racho mumba. Hana kublema opa next door. Akadiscover kuti zvimwe zvinhu zviri kushota zviri muno. Kumaraini kwedu kune mudhara akaudzwa muraini kuti bavha dzanetsa ndokubvaisa mapakira bhazi pamba pake. After 1 week ndokubva abirwa DVD. Ndokubva atanga kunetseka kuti ko kana ndavhara. Radio wasei. Ndopa akazoti pa group rebavha dzanetsa muwacho mwana wake. Saka akavharira imwe iri mukatimo. Saunorerwa mukati. Ukasaziva zviri mauri. Unoisa mabhagla bhazi mari yoramba ichishota. You are gifted. You are gifted. You need to pray to God for your eyes to be opened so you can see. Nokuti wherever Barukuti Mwari, I'm lonely. That's Mwari vakatsvaga kweso kuti vabhadha mubatsiri. Ndokubva vashaya. Ukaona Bible rabuda pachena kuti Mwari vakashaya. Kurati chinhu 1 chinoviga zvinhu muridzi wazvo. Kana Mwari vakashaya mubatsiri kuna Adamu, vatsvaga kweso. Kurati number 1 area yekuti munhu akaviga chinonetsa kuwana mari. Kusvika Mwari ndokuzoti tsanangura raiti kusecha iyi manditambudza kutsvaga mani. Hamusiri mere mune zvinhu zvenyu. Mwari kwakuvatisa Adamu hope huru. Bati rambotaura richiti vakatsvaga kwese vakashaya. Kureva kuti varume chinhu chinonzi munhu chinogona kuiga zvinhu zvacho. Zvekuti naMwari wacho unogona kutopinda bhizi achizvishaya. Zviri mumunhu wacho asina. Atiudza usati pako kuti une zvinhu zvako izvi. Nazvo. Satani mune iwe nhema une zvinhu zvako. You are wonderfully and fearfully made. Iyi haisi nyaya type yechechi, type yapastor, type yechiya. You are wonderfully and fearfully made. Mauri makadepositwa something naMwari. So mukadzi akarasa coin, haana kutanga nekutsvaga coin ndoimwe era manje. Mukadzi akarasa coin zvanzi wakabatidza mwenje. Mwenje hautsvage. But ari kuti I need light kuti ndigone kutsvaga. Why? Nokuti ndoodha yaMwari. Mwari vatisika nyika zvanzi kwaitova nerima. Nyika iri void, iri shapeless. Mwari vanotanga kuunza zvinhu kuti nyika iregere kuva yemuti. Mwari vakaunza light. Kuti Mwari vakarespecta light more than things. And according to my word, Jesus is. Seek the kingdom of God first. So Mwari nyika iri empty. Havana kutanga vaizadza zvinhu. Vakaizadza nelight. Which means light is greater than things. Light is Jesus, light is the word, light is knowledge. Mukadzi wakabatidza light. Ndokubva atora mutsvairo kwakutsvaira. Ndaifuti rinongoti akabatidza light. Ndokubva awana coin yake. There are times yekuti no matter there is light, there is something to do as well. Okay. Ngatipatsindire zvakanaka ipapa. I love deliverance. Wakamuzwa munhu kana ari kudeliverance akadzinga demon. Unonzwa kutaura kuvanhu kuti she is now free kana kuti he is now free. Izwi rekuti free rinongoreva kuti asunungurwa. Areve kuti agarika kana zvafamba. You can be useless while at least you are still free. Anozva kuti nyika inakaita independence. Independence hazvive kugarika. Zvinoreva kusununguka. Unogona kushupika wakasununguka. Because what makes you successful is independence. What you do in independence. Saka munhu ari kutoti pamwe dzimwe pandiri kadzingwa mundobata mari hauibate. Nokuti zvinoita kuti uibate zvinoitwa mulight. Kureva kuti light yacoverage. Nokuti light rinobhena from oil. Oil inoresembla the anointing. Sachona anointing dziri kutengwa nevanhu hadzitiso tinopa vanhu rugare. Dzinodzinga rima kuti vanhu vachitanga kuita muenvironment yekuti vaa free to do. Saka uchiona mazora yakawanda pana chachinja. Light hariwanise coin. Light rinoita kuti uone mutsvairo.
kuona muchairo isaini yekuti waona marara, which means chinototanga kana zvamwari zvapinda mauri handi zvauri kuda, but kubvisa zvisingadiwe naMwari wacho anokuda. Kana kuura kwese kunamatirwa woita mabusiness unouraya vanhu ka, nokuti safa une basikoro une small house kokaita pickup iraingireso unotikuwadza. Uri kunonoka kuchechi uchishara 2 rooms dzauri kuroja, what I believe God for a house, hauchatombouya ikatete yako hauchauya. Bosi kana uchinonoka ne 2 rooms ukableswa ne 11 rooms utogarira iko kumba iko. You need light more than the coin. First step, you must get the light. Mumba mabatidzwa mwenje mukadzi haana kuona mari yake, zvanzi wakatora bruma akachara chaakaona marara, chinhu chakavhara mari yake ndo chaakaona kwete mari yacho. There are times yekuti uri kunamatirwa, ndakati kunamatirwa kuri right, vachakanakisa kunamatawo. Munhu anamatirwa afana nemunhu ane motikari isiri kustarta bhatiri riro, unogona kujampwa. But anenge akujampa aita zvakanaka, but anenge aipa akasakusira vhangeri rekuti tengai bhatiri dzanu, nokuti gore rachienda kumuzarabana haudzoke ndojampwa nechikotyari. Vhangeri kunamatirana so tichiitirana so. Then grade 1 ku grade 1 2 plus 2 munototora zvimuti kana matombo musanganisa so. What for? Kana maakusekondari ukanzi ukada kutora miti panze unorohwa nayo. Vari kuti vakuru uku ndoko maita dzinobatika, kuno maalevu ekuzvibata musati mazvibata zvepanze. That's why I'm not against a lower class, lower level inenge vanhu vanofamba naMoses. But remember kuti vapinde muKenani pakachinja 2 kinds of leadership. One, they were under Moses, a man wekuti vanhu vakatadza ndiye aenda mugomo oti Mwari varegerere vanhu venyu. But pakafa Moses vakasiwa maoko aJoshua, pavakatanga kuita manyimo, Joshua akati kuti ini nemhuri yangu topinda, handiite zvekunamatira vanhu venyu, indopinda ini nemukadzi wangu nevana vangu topinda. Vanhu vapanotiswa nharaunda anenge hana mweya, hana a heart towards others. But the real purpose of kingdom is to build you so you can grow and worship God personally. Varume kunamata isi nyaya yekuti pane ari too special anopota achikunamatirai. I concept inongoitisa mufundisi mari. Au pamwe hauzviziva rekandikudzi kuti wao unachaunoziva uchacha kwanini ndiri kukushandira. Pano tinofanirwa kuparidza zvinoshanda kwete kukushandira, nokuti ndinofa kai ivo nozvara kuti Elisha akafa neanointing yese dzakafushirwa. Peter akafa kuti maprofita atina unasi no matter how powerful they are, they can still die and the war uchisara. Unozoitei kana munhu waMwari aende usiri munhu waMwari? Ndakati zvakafana nekudai so, ukagara pamba patsano sisi wako akarambwa ungabvunze tsano kuti kweni nhaufa kuenda unomirire iwe tako tsano tagara topindirana batisa negrasisi wakumindi kunamata wakazembera man of God kugara kumba kwatsano unoenda manje kana akatonzi aura zvatovharana newa uchanamata. Kana akanzi vafamba nozati Mwari aenda chechi hapana. Alright, continue this way. So my talents are pure land being demonstrated this way. Just come kahari. But the mic. I want to teach this. Sasa kana Mwari achipashoko hatuye kuzonzwa kuti mumwe aparidza kuti kudii tetatouya naro tichitobva kumba wene vanotsvagira pano ndati kuti anyepa itsotsi ndatopirwa kumba ndatooni zvinhu sofa vanhu ava blue ndovatoti varunguka vane fevha vanoitirwa fevha naMwari, ndovanepa vari pazvinhu zvese zvinodiwa muupenyu ndovanazvo. Uri kuona here kuti tambo iyi nerekeni sofa tambo iri kusvikira zvinhu rekeni haisi. Thank God rekeni ndeyebhureki munhu mutema.
nyatsoibata saka uyano vachikoti akomana ndovane mari yese ndovane zvinhu zvese muupenyu izvi zvinhu kaizvi ndovane zvese yet ichi manje ichi instead yekubhega uyu kana kuyemura uyu kana kuchema chinoda kuparidzirwa vhangeri racho kwete reuyo kuti chirege asiyana neuyoyo mauri iwewe une inonzi elastic anointing. You can stretch further without borrowing. Unofa uchingoti ndiyakazvisvikira ngandibatsire yeti iwewe vhangeri rikauya mauri kuti vakuru mamuri mune nyasha dzekuti mukatsika unogona kutozosustena uyu nokuti uyu asvike apa zvekuti uyu ari kuwana zvishoma iwe unowana zvese but kana usati wastretcha hauna zvese. Yandiri kuti elastic ability is the gospel of God. Nokuti according to the gospel we are equal. Amen. According to the gospel we are all equal. Black, white, yellow, we are equal. Saka takapiwa 5 common sense hakuna ne 3. Whether white, yellow, black hakuna ne 3. Problem ndeyekuti pa 5 unoshandisa ngani chete. Pamwe pacho hapana dzekushanda ungomira kuti vacharonga anani. Do you know kuti mind isimbu yeelastic? Why? Mwari pavakasika Adamu vakaisa software yogadzira mafoni but pakaita magenerations pasina mafoni apo kwete nekuti mafoni Mwari anga anyima vanhu mind dzaistretcha dzichikura according to time and technology. The same man akacreatwa naMwari kuna Genesis is the same man akainventa maselula cell phone, but chakacreate a cell phone, it's a matter of time, not a new person. Munhu akasikwa naMwari ndiye ari kuita zvemafoni but Solomon the richest man akafasina kana kambudzi mene dzekudhara kureva kuti hadzina kustretcha kwete kuti Mwari akasvika imwe taripiri serious the same people but kuadvansa kwetime technology kwakaita kuti paunzwe zvinhu zvaifungidzirwa kunzi hazviwanikwe. Do you know kune vanhu vakafa nemalaria vachinzi malaria hairapike iwe wakairwara many times ukarapwa kureva kuti chokwadi chevanhu hachigari nekusingaperi ichokwadi cheseason netime and pese paunoimagina something imagination yako vanhu havakubhilieve. Why? Nokuti pfungwa dzavo hadzina kustretcha inzwa thinking nekuimagina magifts ari two. Life hairanwe nethinking inoranwa neimagination kusvika imagination yaacceptwa it becomes as a mind. Maybe kachirungu mira ndidzoke kushona because vanokombera ndozati haunombonzwa uyu papa kana ini ndanzwa ka munhu akaimagina kuti ndogona kufona pano ndikataura nemunhu ari kuJapan pasina tambo haana kugamuchirwa nevanhu vanhu vakati bata imomo nokuti kana imagination isati yaaccepted imadness yet imagination is a gift that will make inzwa pese tiri pano zvishoma zvatiri kufunga muupenyu but munoti apa tindofunga kai kukupuruvhira kuti hauna chauri kufunga chinoita kuti ugeze wakanzwa kuti vanhu vanogeza hauna kufunga upfeke hembe wakaona vanhu vachipfeka chinoita kuti udye wakaona vanhu vachidya chinoita kuti uroora wakaona vanhu varoora hauna chinyowani chako hauna chawakafunga saka in brackets haufunge uri kushandisa pfungwa apa ndobaya munhu chii chawakafunga uchawakaita chinyowani zvese zvauri kuita ndinokaona vanhu vachiita saka usati wakufunga unoshandisa pfungwa. Wisdom haise pasi ndikati ndafunga ndofunga kai svika ndazoona kuti ndiri kungoshandisa pfungwa pazvinhu zvagara zviripo hapana chinyowani chandaita kutopfeka wachi ndakaona munhu ane wachi sheti ndakaona ane sheti kutobata maiki ndakaona machesi akaibata hakuna zvinyowani zvandaita kungokopa zvinoitwa une dzangu hasati dzatomboshanda dziri kungotedzera dzakashanda. Elastic reckon ine ability yekuti ikastretcha inoricha pane mic. Iyi tambo haina ability yekustretcha, that's why yakarebeswa kudarika reckon, but payakasvika reckon ikasadiscover kuti mairi munei inofa ichibhega tambo. Mukurinzwai, you are too gifted to be a beggar.
The problem is that you don't know the gift inside you. And the danger is not the gift. I see enough kukupa success. Look, you cannot discover gift. You need somebody. I not a coach. Coach happy vanu swipo. Anupa vanu information. Yekushandisa kana kuti skill. Yekuimprove chipo. Chipo chega chikupe pundutso kushika wane skill. Saka uchona vanotamba bhora vana coach. Coach happy ma players zvipo. Anupa ma players ruzivo pa zvipo zvavainazvo kuti vave nema goals. So my goals in combination here gift and skill. Awe nene kuti unogona bhora kana wagona pane zvinoda kufungwa. Saka chona team ikawina vanhu vanosumudza coach. Iye coach wacho hatambe. Kuti vanhu vakuziva kuti asingatambe ndiye ari kuwinisa. Anotamba ari kutamba brain dzakagara. Ndinzwa. Nonyepera kusanzwa uri kunzwa. Sai muchiti coach ngaende. Teripira akatadza kuenda. Muri kutoziva kuti kusaenda kweuyu ndeuyu asingaende yedho yakagara. So coach, information. Player, gift. I know you are gifted, but thank God you are standing here. I stand as a coach spiritually to speak to your life so that you can stretch ability yacho itori maori. You have what it takes. You have what it takes. The only problem in Africa, we have resources, but our main problem, we don't know what to use the resources for. Saka we saka no matter God panapa. Chino wanchando ziwa. Unokuchida uchakapaya. Izvo zvikupiwa gold zo. Auti beta ndada kugadzira zvakati. Auna chaunoziva iwe unotengesa. So poverty is lack of resources. Poverty is lack of knowledge. Already my resources aripo. Machaina marukuya nenyaya yetiyanje mahepsa. Okutora aloe vera ogadzira mafuta, ogadzira drink, ogadzira chi. Gavakava racho vanakuya naro. Riri kuno. Kuno taingocheka toisa mumvura huku yonwa. Huku ichitonwa ni mafuta. Iwo bavakauya vari kugadzira mafuta. Kuti huku yenwa makambani akawanda huku. Okay, 2 minutes, I'll give you my brother. So, he gave them according to their ability. Kurati reken ane zvakapiwa, tambo yane zvakapiwa, uyane zvakapiwa. Secret, their ability. Kurati akapiwa one, ane ability. Unaita kuti agone kurarama lifestyle yemuna ane 5. Saka akasadiscover zvaari, anodemba nezvakauya pari. Shamari yangu yakanamara kuti Mwari ndipewo mukadzi giant. Bible roti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Saka ukataura kuti unoda giant haisi problem, hachisi chivi. Unodawo zidhusha. Ndobva namata kuti Mwari ndikudawo giant. Mwari akati azvinetse. Ndobva mupa mukadzi. But akapiwa mutete. Ndokudzokera kuprayer akati Mwari mandipa opposite ndaida giant. Mweya muchene ndokubva amuzevezera zvikandifidha one. Ndozvimwe chete newe. Ukarambana newako. Pepa uchaona kuti anosimba. Kuroti paari hapasimbisi. Oyo urikuwa mukadzi wako akaonda. Urambe kaona. Ndoko chanoti unoonza hana kuonda. Unomupfimba akatuka. Unomubvunza kuti ndime. Kuroti paari pane nyaya. Kana kuchipisa kudai so ukatarisa mtara kumberu. Unoona inonzi mirage. Kunenge kuvaima inenge mvura so. Ukatarisa vhelo ukanosvika ipapo hapana. Ukatarisa pawabva ndo pairi. Kurati problem ndekuti zviri pauri it's hard to know. Ukaona mhute muchando muno mukumakomo. Kwemuri siri kuoneka ukanosvika mugomo imomo. Ukatarisa pamba penyu pamba paoneke. Kurati kana zvitori pauri. You need grace to see. Baba nature yemunhu ndeyekuti munhu kana achifamba ukamuti nyoka haabvunze kuti kupi, which is lack of wisdom. Anongosvetuka. Nyoka anosvetuka. Dzimwe nguva unosvetukira kwairi. Kuda kuti chinodiwa kana wanzi nyoka kubvunza kuti kupi. But mind inoita kuti usabvunze kubhilivha kuti kana iri nyoka pandiri. The same person ukamuti Mario unzati kupi, andozati kana iri kesha zvita pandiri nini mari asi nyoka. That's a natural belief in me.
Tine superstition atakakura tichiudzwa guys. Sekuru wangu vaiti vakauya so vachifamba nechimbo dzavo vakaremara makumboso. Ukabvuta chimbo idzodzo ukafamba nadzo, amai vairova maoko. Handidi mashura, handina mari chipatara, handidi mashura. Anangozvinzwawo. Vakuru vanodaro. Pakazouya sekuru vane mari vane dumbu nemagirazi, taigona kutora magirazi awo tiri vazukuru katopfeka. Totora machira toisa muhembe. Amai vangu vasingafari kuti unoita mari, vaiti kwana. Vanotobhilivha kuti mari ahiite. But kana kuri kuchikoko unotochoka chete. That's the nature of men. Hakuna bereka akafara kuti aisa machiro, mwana anofane mari akanaka, anzoto kwana. Asukatakura chimbo that manifest. And the marriage part of the problem can manifest, the solution cannot. That's the nature of men. So the Bible language, your mind must be renewed, but removed. Renewed by the word. Romans 12:2. Are not going to removed, renewed. Do you know what you're thinking? Kufunga, gift. Bible are not what you do not think. Do not worry. Worry na think shagasiana. Think kufunga. Worry kufunganya. Saka rabitse kufunga. Bible not usafunga kuti unodye. Wakutotara zirizo. Usafunganya kuti uchadye, but funga kuti unodye. Tatozoneko kwa munoti Mwari aziye. Shiri dzedenga ingowana dzina maoko. Adzirima sidzinodya. Iwo ne maoko rima. Ukangwana zvakaita shiri neutozoti vhangeri ingatosiyana. Shiri adzirime uri shiri. Maoko ndei kana uri shiri. Iri harina kuti do not think, that do not worry. You need to think. Thinking is a gift. Inside you, you are gifted. You need the word of God to show you. Chakaita kuti Adam azova nemukadzi, God, not Adam. Chese chaunogeza kudiscover kuti chibatsire life yako. Make sure God visits your life and changes inzwa. Bible kana richiti, God caused Adam to fall into a deep sleep. But not God unogona kupisa. Oisa but not the word. Nokuti in the beginning was the word. And the word was with God and the word was God. Saka word na God is the same thing. Mwari ne shoko ndiye Mwari. Saka parinoti God caused Adam. Unopisa what the word caused Adam. Saka zvaunoitwa neshoko ndo zvinoita kuti udiscover zvakaitwa kare mauri. As I'm preaching to you, zvarinokuita ndo zvinoita kuti uzive zvawakaitirwa. Zvokuti iri rikasakuinzwa Adam haana kurara nokutanga nehope. Bible rati God caused. When he was tired and he slept, God caused. Chikonzero chaAdamu chekurara ndiMwari. Vakuru zvese zvaunoita nekuda kwekuti Mwari ndiye atuite zvine profit. Ukazviita neimwe reason asiri Mwari, hauna kuona God caused Adam. Adam ndokubva arara. Mwari kwakupisa pambabvu yake kwakuvhura nyama. Mwari ndimweya. Saka vaite zvenyama unobvisa nyama. Zvichitoparidza kudai so zvenyama zvichibviswa zvikatashika pane zvemweya. Ndokubva vabata bhonzo raAdamu ndokubva vabvisa mbabvu yake kwakugadzira mukadzi. Hondo yaitika mukadzi vanhu vanotadzira Mwari. Adamu ndokubva ati ndine excuse. Wadya here mukadzi wamakandipa, which is a wrong gospel. Why? Nokuti Adamu pawakamuka Mwari ndo pavakauya nemukadzi sure. Ndo statement yezvawakaona kuti Mwari vakauya nemukadzi. Problem yako mukadzi uyu anga ari mauri wakatanga warariswa, Mwari vakabvisa mbabvu wakauya nemukadzi. Saka hazvinzi mukadzi wamakandipa, zvinonzi mukadzi wamakandidzorera. Nokuti ndini akatokupai. Ndiri kuti kudii? Zvimwe zvinhu zvaunofunza kuti zviri kure, zviri matiri, zvipi? Zvese zvatinoda kuEurope zvinobva kuno. Uku tinotengesa tovapa voprocessa zvauya kuno. Zvokuti pari kuchemera kuenda kuEurope, Europe iri kuno in resources. Uku kuna idea. Afrika uri kumbinzwa here. Ndakatinzwa kana tikatoda kuswapa kuti maAmericans auye kuAfrica, Africa iende kuAmerica, we can still beg. Because what runs the world is idea kwete maresources. Tinakumbira tiri ikoko. Nokuti kana kubva kuno uchienda ikoko kuri kuenda overseas, kunoti kubva ikoko uchiuya kuno kuuya overseas.
Saka titori mhiri zve. Udzamba sati pako kuti tano tiri mhiri. Titori overseas kaufu. And hapana chatichafamba tiri overseas. Takutoda kuenda. Whatever chatino admire chiri kuEurope or kuAmerica hachizi ikoko chiri kuno tisu tinochiendesa ikoko. Mukomana anonzi Joseph watinoteera kuti aunza chikafu kuEgypt chakaronga chikafu chemuEgypt haisi Egypt is a boy called Joseph, which means Mwari vanga vagadzira Canaan as a powerhouse at first, but vanhu ndokubva vatengesa Joseph akaenda kuda kuti vakatengesa the mind yaMwari in future. Saka pavari kuteera Joseph havasi kutevera Egypt, vari kuteera Joseph who is ruling in Egypt, which means chakapa Egypt kuva nestrength is a man, not Egypt, which means that the man was already in Israel. Amen. But due to lack of knowledge yakaenda platinum ikoko vakazoitera vakuitenga sema resources rakaenda goridhe ikoko zvinoda goridhe zvavakudiwa vakakwereta vakapinzwa chikwereti yakaenda kopa ikoko zvinoda kopa vakuzvida vakakwereta iAfrica kuda kuti our Joseph is here. Africa unondinzwa here. Mukuru, you have what it takes. God is so faithful. You have what it takes. Belief yako ndekuti kune vanhu vari nani. Get rewarded. Vanhu vanochengeta hanga pamusha havadzibvise manhenga. Vanotora achiri mazai musango waunza kune huku mudanga huku yorarira. Chinoita kuti hanga iregere kubva pamusha inhau yekuti yakauya riri zai. Zai rinongorizembla kusaona kuvharika. Kuti kana wakavharika unotransfewa ukaluza potential. Hautorirwe potential unotransfewa. Then unoluza wega. Haubviswe manhenga. Wega una kwaunoenda. Kuti manhenga information